Masquera say Muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kanachungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Muri Zimbabwe, tagwigiranya Boditswa, na self-imposed Citizens Coalition for Change Secretary General Sengezo Tshabangu ababuda vachikomenta pa issue yakabuditswa na vamhlanga vibato CCC avakabuda vachitaura ivo vachiti his faction yaka suspenda va Sengezo Tshabangu muri Zimbabwe. This CCC interim secretary general wa Sengezo Tshabangu wabuda vachidismissa ma claims aya muri Zimbabwe vachiti he does not belong to the faction ya announcer his dismissal muri Zimbabwe msesande. CCC faction yaka announcer through its interim deputy chairperson Mr. Albert Mhlanga kuti va Tshabangu va suspendwa by the party muri Zimbabwe asi va Tshabangu vataura vachiti aiwa hakuna zvakadaro muri Zimbabwe vabuda vachitaura vachiti I don't belong to that faction, so it is a nullity. In no time we shall sue anyone who will use the party name and logo without authorization from the leadership. Remember, we registered both, and as soon as the deeds office advertises and publishes those articles, it will mark the end of the road for many. Those are Buddha Zvataurwa na Sengezo Tshabangu vachidismissa ma claims aya kuti vasuspendwa from the party ye CCC muri Zimbabwe. Zvakare Twitter user va M Matigari vabuda vachitaura vachiti he met Sengezo Tshabangu ku holiday inn. Sengezo Tshabangu vanzi vakataura ivo vachiti hapana munhu ane power rekuvabvisa pachigaro muri Zimbabwe. Hapana munhu ane power mubato reCCC rekuvabvisa pachigaro chavari muri Zimbabwe. Ndofunga nyaya yekunetsa, nyaya yekupisa mubato reCCC vaSengezo Tshabangu vari kunzi vakadedzwa for a disciplinary hearing mushure mekunge vachikora mitemo yeparty. Vachikora mitemo yeparty muri Zimbabwe zviri kunzi vakasubmit a list ravakaendesa remasenators kuZEC. Zvinzi this list harina kunge ragarirwa pasi the committee yavaiti vakaseta up zvichinzi saka nekudaro this committee yakagara pasi ikati vaSengezo vaideserve a punishment zvichinzi vari kuda power muri Zimbabwe zvichinzi so marecalls avakaita vaishandisa this committee kuti vasaine masignatures kuti ultimately vazowana power. So zviri this committee yakagara pasi ikati vaSengezo Tshabangu vaifanira kufesa consequences of this action yavakaita. So zviri kunzi vaSengezo havana kuappear ma-meetings avaisamonwa ne committee yainzi yakutungamira bato reCCC muri Zimbabwe. Hazvina kumira mushe, zvimwe ndo zvakalida kuti this committee isvike pakufaya vaSengezo Tshabangu, asi vaTshabangu vari kuramba vachiti no, hakuna zvakadaro, hakuna munhu ane power mubato reCCC rekuvadzinga muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti unoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe muCCC mane mafactions akati one day panoti iyoyo ina Albert Mhlanga as the interim deputy chairperson, then poita the one ina Tendai Biti pamweche nana Washman Ube, then poita the one ina Sengezo Tshabangu. Hapana kumira mushe Albert Mhlanga vakabuda zvakare vachitaura ivo vachiti the only real CCC ndiyo iri kulidwa na ivo va Albert Mhlanga pamwechete ne the interim committee yavakaungana naSengezo Tshabangu. Just the one yana Washman Ube nana Tendai Biti hai exist muri Zimbabwe. Munombira mushe muri kurana power bato reCCC kunyange vachamisa vakakuita this party hazvisi kumira, hondo yemuparty haisi kumira muri Zimbabwe. Tudze zvamufunga pamusoro penyaya yabuditswa naVaShabangu iyi muri Zimbabwe kuti is he now the leader weCCC kana kuti since vataura vachiti hapana ne power rekuvabvisa pachigaro. Tudze zvamufunga mcomment section muri Zimbabwe. Mushure mekunge vamhlanga vaannouncer kuti vaShabangu vanga vasuspendwa muri Zimbabwe, vawedzera zvakare vachitaura ivo vachizvidisassociata ne
faction yava Washman Ngube wakataura vachiti the CCC Interim Standing Committee is disassociating itself from the Professor Washman Ngube CCC-led party. The CCC party Interim Standing Committee again nullified the Bulawayo Senate and the proportional representation replacement list that was submitted by the CCC Interim Secretary General Sengezo Tshabangu to ZEC all elected members of Parliament, Council and Senate on 23 August 2023 to remain in their mandated duty up to the end of the term office. As now Mushe Zanu-PF muri Zimbabwe, this interim committee yambutaura ichitanga kamira na Tshabangu kutaura kunoku zvava kunetsana muri Zimbabwe hazvina kumira mushe according to vamhlanga vakataura ivo vachiti the CCC iri kutungamirwa na interim chairperson vadingilizwe chuma until Congress yaitwa muri Zimbabwe within the next 90 days. The 2019 structure that was announced by Harare Mayor Jacob Mafumi appointed Professor Washman Ngube as an interim president. Rationally, 2019 Congress structure is a new party of their own, CCCW, while the formalized CCC that fielded double candidates, constitutionalized, recalled, and the one that appointed the interim Secretary General Sengezo Tshabangu is the one that was led by the former president Nelson Chamisa, who recently resigned from the CCC party, leaving us with the interim standing committee now led by the interim chairman Dingilizwe Zabuda Zvataurwa muri Zimbabwe na vamhlanga. Saka hazvina kumira mushe muri Zimbabwe chabhondoka bato re-CCC zvotokonyana kutaura kwatiri kuita kunoku haisina kurongeka muri Zimbabwe. Ndofunga vajustice Ziyambi vakabuda vachitaura vachiti bato re-CCC harisi kuzoallocaterwa mari kusvika rarongeka muri Zimbabwe. Nyaya yemafactions yekutaura ichinzi bato iri harina kurongeka muri Zimbabwe. Saka tudzidza muri kufunga pamusoro penyaya yemcomment section kuti vaSengezo Tshabangu vari kuwana kupi power muri Zimbabwe iri kutaura ivo vachiti hapana anokwanisa kuvadzinga mubato re-CCC. Vasi kutaura kuti ndivo the president ere kana kuti but is just giving maorders. Hapana ruziva kuti maorders aya simba racho vari kuriwana kupi muri Zimbabwe. So kutaura kunoku tamirira kunzwa kuti what is next muri Zimbabwe. Washman Ngube havana kunge vataura pamusoro penyaya iyi yekuti vaShambangu vakasuspendwa here kana kuti muri Zimbabwe. VaWashman Ngube vakangobuda last week vachitaura ivo vachiti pakarikolwa vanhu mubato re-CCC vaShambangu he did it on his own. Zvichinzi navaWashman Ngube vatenda ibiti pamwe chete naivo vaNgube havana kunge vateka part mumaricals aya. Saka inyaya iri kunetsa vanhu vazhinji kuti vaShambangu as the secretary general vakazviimpoza vari kuriwana kupi simba rekuita maricals nesimba rekutaura ivo kuti havakwanisi kususpendwa muparty. Even Nelson Chamisa akatadza kuacta pakarikolwa vanhu vake naSengezo. Saka tudze zvamuri kufunga kuti ari kuriwana kupi simba uyezve izi the leader webato re-CCC. Tudzewo zvamuri kufunga mucomment section.